Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi mukomanashi makadii zvenyu. Please post my story. Asi ndiri kukumbirawo kuti kana mava kuposta nyaya yangu, please hide my identity. Mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Murume wangu anoita basa rekutenga goridhe neshamwari yake vari 2 ende vanofamba munzvimbo dzakasiyana siyana vachienda kunotenga goridhe. Saka murume wangu anoshandira shamwari yake nekuda kwekuti shamwari yake ndiye ane mari yakawandisa kudarika iyo ine murume wangu. Vanhu ava vanowirirana zvekuti hakuna anokwanisa kuvaparadzanisa. Zvakazoitika one day mukomanashi ndezvekuti zvinhu izvi zvatova ne2 months zvabva mukuitika. Shamwari yemurume wangu akangokaruka auya kumba, akati auya kumba kudaro akabva andiwana ndichibva kunogeza apa ndainge ndakatomonera zambia rangu. Akati asvika pamba ndokubva azondiburitsira mari iyi yainge yakaita murwi yakawanda, yainge ichisvika zvekuma $5,000. Akabva andikumbira kuti ndinge ndichisunungura zambia iro randainge ndakasunga. Ainge achiti anongoda kungoona obva andipa mari. Mukomanashi ndakavhunduka mari ndokubva ndasunungura zambia. Ndakati ndichipedza kusunungura zambia akabva anditambidza mari iya. Akabva ati mubva mazopa murume wenyu nekuda kwekuti mari iyi ndeyechikwereti. Mukomanashi, ndiri kunyara nezvandakaita nekuda kwemari. Nyaya iyi iri kundidya mumwoyo kuti murume wangu achati chii kana akazoudzwa zvese zvakaitika neshamwari yake. Ndinotombofunga kuda kuudza murume wangu ndega. Mukoma, nekuda kwekuti ndiri muprison handina kana peace of mind nekuda kweizvi zvandakaitwa. I know kuti murume wangu achingobata nyaya iyi ari kubva andidzinga. Ndauyawo kwamuri vedare kuti mungandishore, asi inhau yekuti ndakangovhunduka mari yandainge ndaona. Mukomanashi, hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu hunzi inge ichizotandirwa imbwa. Please help me nemazano kuti nyaya iyi paichabuda ndingaitawo sei. Please advise me. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, asi please ngatitaureiwo navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi, please post for me. Asi vigaiwo chitupa changu. Inini ndiri musikana ane 25 years. Ndine twin sister yangu. Saka sister yangu yakakura ichigona chikoro. Inini zvinhu zvainge zvakandiomera, kwainge kuri kungovavarira. Saka baba vangu munhu ane mabusiness akati wandei muHarare. Sister yangu ndiye ava kutomaneja mabusiness ese ababa. Saka zviri kuitika mukoma ndezvekuti baba vangu vane shungu dzekuti se-twin sister yangu inini ndinge ndichikwanisa kuenderera mberi neupenyu. Asi zvinhu izvi hazvisi mandiri. Mukoma, I have tried kuti baba vangu vange vachinzwisisa kuti iyi sandiyo passion yangu, but vanoona kunge ndiri kunyepa, ndiri kungoda kungodya mari yavo because of mistake I did. Vakandipa $2,000 ndakabva ndahelpa boyfriend yangu, amai vake vainge varwara. Saka vakabva vazondiramwa to the extent yekuti I am just a useless person. Kunyange ndikauya nemukomana havamugamuchiri because he does not believe in me anymore. Saka zvandakazoita mukoma nekuda kwekubatikana nedepression, ndakabva ndatanga kuzoitawo zvemadrugs. Handina kana drug randisina kushandisa for now, zvekuti mamwe madrugs ndatova more addicted kwaari. Amai vangu vari kuda kuzama kuuya pedyo neni, but to be honest mukomanashi, ndava munhu ava kungogara aine hasha nechigumbu nekuda kwezvandakaitwa nevabereki vangu vakandiramwa. Ndava munhu ava kungogara achingoita kamwe kautsinye zvekuti twin sister yangu kana kuri kunzi akaita mukomana, I will make sure kuti relationship iyoyo ndinoiparadza, nekuti ndiri kufunga kuti pane zvaakaudza baba pamusoro pangu. Because of the way that they have treated me, I am not like a sister. She is always against me.
mukomanashi, kunyora kwandaita kwamuri ndiri munhu ari kugara upenyu hwekungoti chero zvazvaita handisisina kana mwoyo nemunhu kana mushonga wekunoromba ndangadafunga kana kuzvipira kunoutora kuti ndinge ndichiita upenyu hwangu. Please mukoma, ndibatsireiwo nedare renyu nekuti I am confused. Dai zvaibvira ndaikwanisa kukupai nhamba dzababa vangu kuti munge muchitaura navo. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo vedhuwe. Hanzi I am now a drug addict. Kana kuri kunziwo uri kusanganawo nethat situation yekuti uri kutora madrugs and usingazivi kuti madrugs awa ungamasiya sei, please unokwanisa kuuya nenyaya yako otiudzawo kuti how did you get involved muzvinhu izvi zvekuita madrugs. Hey, madrugs apedza vana. Zvakangooma hazvo vedhuwe, asi mwanasikana uyu please ngatitaure naye. Hey, zvimwe zvacho so hanzi kana kuromba ndinokwanisa kunorombera kuti so that twin sister yangu asaramba achingoenjoya life yake. Hey, ngatibatsirei mwanasikana uyu. Rekei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindivigirawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane 45 years, ndinoshandawo payard, but ndinoshanda payard ndiri garden boy kuSouth Africa. Boss wangu anogara kuno kuSouth Africa, ndiko kwaanoshanda. Nyaya yangu zvizere yakamira sekudai. Mukoma, pacho pandinoshanda ndinogara nemukadzi wemurungu nevana vake vasikana. Mukoma, ndava ne6 years ndichishanda apa. Boss wangu anondibhadhara zvakanaka, vana vangu vanotobhadharirwawo school fees. Mukoma nashi, boss vangu ndivo vakatonditoresawo drivers license. Mukoma, pabasa pangu ndigere, asi pana Satani ari kuda kundifurira kuti ndinge ndichiita zvakaipa. Mukadzi wabosi wangu ari kuda kuti ndinge ndichiita bonde naye, saka ndiri kuramba. Ari kunditi kana ukaramba ndinoudza bosi vako kuti pandainge ndichiperekedza mwana kuchikoro ndakambomupfimba. Mukoma, basa iri ndihwo upenyu hwangu. Bosi vangu ndinovaziva mukoma, ndinotya kuti kana ndikangogara ndarara nemudzimai wavo, kana kuri kunzi vakazozvinzwa zvinhu izvi vanokwanisa kuzondiuraya kana vakaudzwa nezvenyaya iyi. Mukoma, please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Ndoita sei to avoid amai ava? I love my job. Handidi kana kumborasikirwa naro basa rangu. Ndiri kukumbirawo mazano. Kana zvanga zviri kunzi vanhu ava hatibvi navo kumusha, ndainge ndichiti zvimwe kuda ndinokwanisa kungoita madhiri navo amai ava, but tose tiri maZimbabweni. Saka now ndava kutya kuti kana ndikangogara ndasangana pabonde nemudzimai wabosi vangu, maybe nyaya iyi mukoma inokwanisa kuzongoramba ichingoenderera kumberi, because sometimes mukadzi wabosi wangu kana ari kuZimbabwe anotomboshanyira mudzimai wangu. Saka ndiri kutya kuti kana ndikangogara ndasangana naye pabonde, ko chii chinozoitika mune ramangwana? Ko kana kuri kunzi bosi vangu vakaisa runyoka pamudzimai wavo, ko kana vakazodzoka vachibva kubasa vobva vawana kuti ndinenge ndakanamirana takarara pambedha nemudzimai wavo, chii chinozoitika? I do not feel safe at all. Ende chinonyanya kundibata ndechekuti kubva zvandakatanga kushandira vanhu ava ndainge ndichitoti zvakanaka, it is a way of saving some money, because boss vangu vakabva varamba kuti ndinge ndichienda kunogara kumalocations, ndinogara navo pamba pavo ipapo. Saka nguva zhinji mukoma ndinenge ndiripo, ende kunyange kubuda ndinotorambidzwa kuti ndinge ndichingofamba-famba. Vanondiudza kuti handifaniri kuti ndinge ndichingofamba-famba, so most of the times I just stay indoors. Saka mamovements angu ose vanomaziva. Last time mudzimai wabosi wangu akatomboita majokes neni mushure mekunge angondiudza kuti ndinge ndichimuperekedza kuenda kumall. Saka takati tichienda kuya akabva ati, iwe uchapedzira wazotoita accident. Ndikabva ndati, why madam? Akabva ati, ko kana uchigara kuno kuSouth Africa for 6 months usina kana munhu watinenge tichiona uchipinza, handiti kuno hauna kana girlfriend? Ndikabva ndati, no, I am very faithful to my wife. Kana ndadzokera kuZimbabwe ndipo pandinozopedza nyota
akabva atanga kuseka. Ndikabva ndati wai muri kuseka madam? Akabva ati saka pese apa unenge uchiita sei? Ndikabva ndati hapana. Madam vakabva vati unonyepa, ndinozviziva kuti unenge uchiita chimhandara maoko iwewe, ende ndakatombokudongorera ndikabva ndakuona uchiita chimhandara maoko. So I do not know kuti if she was testing me or not, because hongu mukoma nditoriwo nenguva dzekuti kana ndikanzwa kuti ndinenge ndava kudawo kupedza shungu, inini nemudzimai wangu tinopota tichiitirana mavideo calls tichingopedzera shungu tiri pafoni kudaro. So I do not know kuti madam vangu ichokwadi here kuti vakambondidongorera ndokubva vandiwana ndiri pakati pekuzvibatsira. I just felt embarrassed. Kunyange zvangu ndakaramba, but kamurambiro kacho ako kandainge ndichiita zvainge zvingori pachena kuti ndinopota ndichimbozvibatsira. Saka ndo engo iyo yava kungoramba vachingouya nayo vachingondiudza kuti iwewe ndakakuona uchiita chimhandara maoko, saka do not try to pretend as if you are innocent. Zvinhu izvi unozvida, ende ukaramba uchiita chimhandara maoko uchapedzisira wazoita accident ukandiurayira vana. Hanzi chimhandara maoko chinokuvadza maziso. Asi nyaya yandiunzawo pano inyaya yekuti please ndipeiwo maadvices kuti madam vangu ava ndova avoida sei, ndongoita bonde navo ka1 here sematauriro acho avari kuzviita kuti let us just do it once, ende tikangozviita ka1 handizombofi ndakakunetsa futi. Do you want to get fired? Mukoma, situation yekuZimbabwe ndinoiziva, ende ndinozvizivira kuti kana ndikagara ndadzokera kuZimbabwe ndinenge ndatouraya mhuri yangu nenzara. Please assist me. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kana wanga uri iwewe waizvifambisawo sei? Please feel free to write in the comment section tichibatsirawo mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma nashi makadii zvenyu? Inini ndiri musikana ane 24 years. Mukoma nashi ndiri kudzidzawo paUniversity of Zimbabwe. Mukoma ndiri musikana uyo anoitawo zvemashuga daddy, ndivo vandinodanana navo ndichipiwawo mari, nekuti upenyu hwangu ndiri munhu ane pride ende ndinofarira kumhanyidzana nefashion. Saka mari yose yandakahura inongoperera kuhembe. Handina kana chandakakwanisa kuita nemari iyo yandainge ndichihurira. Handaigona kudanana nemukomana mudiki nekuti chandainge ndichingofunga ndechikuti chinonzi rudo imari. Saka kudanana nemunhu asina mari ndaiona sekunge ndiri kupedza nguva. Zvakazoitika last year ndezvekuti ndakadanana nevamwe baba avo vainge vachiti vanobva kuZambia. Baba ava vainge vachindipa mari nezvese zvandainge ndichida. Saka one day vakabva vazobhuka lodge ndokubva vazondidaidza semazuva ose ndakapinda mulodge imomo. Mukoma nashi zvandakaona mulodge imomo nanhasi ndinotya kana kuzvitaura. Ndakaona kuti baba ava vainge vaine nhengo yavo, but nhengo yavo iyi mukoma yainge yakazara mamwe mazironda ainge ari fresh. Mazironda mukoma, nhengo yavo yainge ichityisa. Ndakati ndatarisa nhengo yavo ndava kuramba kuda kuita bonde navo. Vakabva vazondiofa $2,000 kuti ndinge ndichiita bonde navo, but vakabva vati ivo havadi kana kuita bonde, vakadzivirira nini. Saka mukoma ndakambotanga ndaramba, but ndakabva ndacalculata kuti $2,000 imari yakawanda. Neruchiva ndakabva ndabvuma, ndakaspenda all night nababa ava. Vakabva vandipa mari yangu ndikabva ndabuda. Mukoma, kubva zuva randakasangana pabonde nababa ava ndakabva ndatanga kungo experience mabad dreams. Ndaiva munhu ainge akasimba, ndakazvarwa ndakanyatsosimba zvekuti unonyatsokuona kuti ya apa paita zvemukadzi, asi ndiri kungoperezeka sezviya zvinoita mombe kana yadya plastic semunhu ane HIV. Asi ndakatombozama kuti ndinge ndichienda kunotestwa. Ndaenda zvekare, but matest ose ari kungobuda achirakidza kuti I am HIV negative. Hapana kana chirwere chiri kumbobatwa pandiri. Kana mukandiona mukoma nashi, sometimes vhudzi rangu rinokwanisa kungotanga kungoyerera semunhu ari kurwara. Now ndava kungogara ndakangogerwa kana kungogara ndakapfeka wig, because vhudzi rangu ndinokwanisa kungoti ndichingokwenya mumusoro. Pandinozotarira kudai ndinobva ndatoona kuti ruoko rwangu runenge rwakatozara nevhudzi
nekuti vhudzi rangu rava kungogara richingoyerera. Mukomanashi, my life is in danger. Maybe baba ava vandakasangana navo vakandishandisa kuita money making rituals. Please mukomanashi, help me, mundisvitsirewo nyaya yangu kune vedare, ndiwanewo munhu anokwanisa kundibatsira. Handizivi kuti vabereki vangu ndingavaudza ndichiti kudii, nekuti ivo vainge vachishingirira nepose pavanogona napo kuti ndinge ndichienderera mberi nechikoro. Asi nekuda kweruchiva ndazopinda muna taisireva. Ndinoda kubatsira vamwe vasikana vari kunze kuti you reap what you sow. Kana wapiwa mukana wekuenda kuchikoro zvikoshese. Mukomanashi, dzimwe nguva ndinotorota ndichitoyamwiwa nenyoka. Ndaikumbirawo mhuri yeZimbabwe kana paine muprofita wamunoziva andibatsirewo. Please mukomanashi, ndibatsirei, ndatambura inini. Vedare, ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu a couple of weeks ago. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana kuri kunzi ndinenge ndisati ndavhurawo chat rako, it is not like ndinenge ndichikuignore, asi mamessages acho ndo akati one day. Please just be patient. Chat rako ndichazorivhura, then I will share your story. Vedare, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.